Tenda sema kana pagoni kitanda sema. Akutaka ndiye. Akutaka ndiye. Yose. Philip and the Mary. Takauya mudare renyu na 2017 mai vedu vakanga vashaya 2015 mbuya vachizoshaya 2016 saka pakauya ana amai vemhuri kwa ambuya amai vamai kama huyunoka kuti vaonera sei ndo mhuri yaamai tiri vazukuru pamusha Ndana sekuru. Ndana sekuru. Saka uya mudare renyu mambo mutongo wakapiwa changamiro wanga uri kunzi tisuduruke pamusha. Isusu takakurira pamusha pasekuru Johannes Mutiti Magushuro. Saka ana sekuru vakauya vari kudzinge kumusha kwatandi kwaMutiti. Saka ana sekuru ava vakasvika ndoamaicho sekuru vanenge vachitonzi vanin'ina. Saka pavakauya isusu tairarama tiri mamushure musha wasekuru baba vamai. Saka vakapatsana nguro yekuti vanatya vane pamusha nokuti tanga tine chichemo chekuti ana mainini vakanga vatsanangura kuti ko tagova mbatya dzemwana wedu kutaura mbuya vedu amai vamai, ko imimi kufa kwakaita muzukuru wedu hamusi kugova mbatya dzake nokuda kwei kutaura amai vedu. Saka nenhau iyoyo vakavapindura vachiti hai mbatya dzedu. Ana mainini vakazogara pasi nesu vakati makaona ana sekuru vedu vatora nguva vasina kugadzirisa nhau yembatya idzi ndekwamavo. Saka makaona takazokwira kuya kuno kudare kuno kuzokuzivisai, asi tapinda mudare muno mune nyaya yechichemo chekuti mbatya dzamai dzigovewo. Ana sekuru vakati vana ava hatina mhosva navo, isusu 2 weeks tinenge tadzigova mbatya idzi. Ava vana vangu vabve pamusha, takavarira pamusha pedu, saka ngavasuduruke. Saka takapiwa mutongo muno mukunzi tisuduruke pamusha pa 6 months. Ivo vakabvunzwa vakanzi mbatya, saka kana vana ava vabva munodzigova, ivo vakati hongu within 2 weeks ichaidziyadzo hainyaya diki tinenge tagova mbatya dzedu. Vana ava chatinoda ndechekuti vana ava vakura, takavarira pamusha pedu, saka ngavasuduruke. Saka isusu takasuduruka. Panguva iyoyo hatina kutora nguva, vakazosarawo 6 months kuzopera tese tanga tabva pamusha. Saka tabva pamusha kudaro takamirira tichitisana sekuru achatizivisa kuti mbatya dzakuita sei dzakugorewa. Havana kutizivisa. Pakapera gore, pakapera negore makore nguva ikafamba, asi sabhuku tatinga tatoenda tanoudza tichangobva pamusha takati mozivisana sekuru kana vakuita urongwa isusu pamusha tabva. Sabhuku akadaiwa ndovazivisa, asi taenda tinobvunza sabhuku nokuti muno mundare muno ana sekuru vakanga vati isusu hatinzwisise vameno mataurira vaitawo vaititsvagira mhosva, asi isusu nhau yedu yanga iri kutaura chete nyaya yembatya. Saka isusu taikomunicata navo kuburikidza nasabhuku Goshure. Saka takatenda tinozivisa sabhuku Goshure. Sabhuku Goshure aiti ana sekuru wenyu vari kuti aiwa tiri kuzviziva. Munin'ina wangu akatomboenda kwatandi kuna ana sekuru kwaMutiti, akanokwanisa kunokurukura navo, vakati aiwa mirai tichagadzirisa nhau yedu tinokushevedzai kana zvaita. Saka taona kuti kubva muna 2017 mambo kusvika nhasi uno ipatiri guva ramai harina kuvakwa, harina kugadziriswa. Taane zvimwe zvinhu zvakawanda zvekutitambudza muno mudare muno mambo. Makanditi kana ndine zvinonditambudza zvinondinetsa ndozodzoka ndokuona iwe. Saka ndakambotora nguva ndichimboitawo nguva tichimirira ana sekuru bali kuona kuti havana kana chavari kana kusunza musoro kana. Saka tine zvinenge zvekutitambudza zvakawanda mambo zvekuda kuti mutienzanise ana sekuru kana pamwe tine kutadza, nokuti isusu makavabvunza mukati vana ava zvamuri vakadzingira pamusha, vakurira pamusha, vakutadzirai ichi, vakati aiwa havana kana mhosva, takungoda kuti vakura ngavasuduruke pamusha.
Mwanda utaona. Daura ako. Absolutely wrong. Chataura na kutoka asi changuza kwa chochote sio zakatora kubatikana kisi nao kuti vanasiku vakati vaigara pamushari yandakudzavo vakati ngavapi asi vakatora wangu mwana indini vakati ndiye gaagare pamba pamba izvine zvipapadoko zvaitaurwa nasekuru handidi kuti musha muzonga pamba apa asi vanasekuru vekune imwe imba asi vari vanhatu vanasekuru vakaedza kutaura zvakawanda tiri muno vakati vana vakatiteerera asati aumbetamugara navo kutochemawo kwamuri muno kuti hendodzamai pakuva tikwanisa kugadzirisa chakamire ndau yataurwa namukomana sisiri ndeyechobali kudzinga kwatakazotoona sekuru pamusha nzira yacho yakanga isina kutsarukana funga kana mai vedu kushayikwa vakazere vaita panzvimbo patanga tichibatikana kuti takaedza kunoedzawo kuti tiyananiswe mudare asi changamire vakati aimi mamuna chamunokwanisa kuti mutaure mukati memhuri yanasekuru inotura usiku shange mabuda kutonga mhuri yanasekuru takazonzwisisa nekuti ichokwadi chakatakuda kuenda kumberi takazonzwisisa sekutaura kwaita mukoma wakati makataura makati kana muchinge maita dambudziko munodzoka dambudziko ramuri kuwana muri mumusha imomo hamuna chamunotaura nekuti mushamana vanasekuru takazonzwisisa takataura kuzonzi kana muchinge mabva ipapo makaona muine dambudziko munowanika kuchidzoka kuzotibatsira saka tauya kuti poshi chekutanga mutibatsirewo panhau dzamai dzekubatika dzakaitikure ekutiwo kubva ramai tikwanisa kuzovaka tichibatsiraniswa panasekuru mbasha dzamai venyu ini makakurira mushamana sekuru ndo makashayikira mai zvakureva kuti ndimo futi muchine mbasha dzamai pamusha asi pakasiiwa mwana wasisi mwana wavo ndiye akabatwa nasekuru akuyo ngaagare pamusha asi iye ari kupatiza pamusha patakwanisa kugara ari kutoya chitoti poona ndoda kumbobvunza kuti kufa kwamai wavo wanawo vari nomukamba takamboita kuti mbasha dzirege kubhuyewa chii chokwadi nhau ipo ndeyekuti anasekuru havana chavakatsanangura pamusoro pekuamba kana muno makabvunza vakati aiwa imbatya dzedu chagowa kana ipo kumbawo havana vaingoti imbatya dzedu asi ivo pachezvavo vachitaura sevazukuru isusu tinoziva nhoroondo dzedu vaitotaura tichitonza kuti mbatya dzakona hadzibatwi Mai wenyu wanga warisvikirwa ndini? aiwa tenda vaiwira ndari nehanzvadzi dzavo hanzvadzi yavo vanga vaine hanzvadzi imwechete anga aine amai kuti amai vavo pamusha anasekuru vangu vakauya muno takauya navo vachibva kwarari vakatogara muno mudare ratikaita 2017 vakatoti isusu hatikwanise kuti vazukuru ava vabve pamusha vana vakurira pamusha takutongoteerera weda anasekuru ava kuzva vakutaura nokuti mambo vakabvunza vakati ko iva vava vemumba chaimo chaimo meamai vevana muri kutiwo kudii kuti vana ava vabve pamusha izvo zvokutaurwa neava anasekuru vakati isati chisina simba pamusoro penhau yanasekuru anasekuru ari kungoti vana ngavabve ngavabve saka isusu hatichisina simba vanasekuru vahanzadzamai venchechezwa pei vari kwarari vana vehanzadzi vari kwarari basa ravana vari kuti chini mudikateti wavo havana chavari kutaura nokuti anasekuru ava vanotogova nababa ava varivo ava ndeana baba sekuru kuititi vakaita madzimai baba vababa vaamai vashanu sekuru vakaita madzimai mashanu nemabondo emai vakaita vakadzi 9 saka mhuri yekutanga yaamai vekutanga ndo yasekuru baba vamai
ava vana vemukadzi wechitatu nemukadzi wechina ndo vari kuti mbasha ndedzemusha medu ndo vari kuti mbasha ndedzemusha medu imimi mbai pamusha kawatanga mberi ndandiri kunzwa tsanangurudzi yake iri kupiwana nachimutanda pane pawandajekero pavari kuti vana sekuru vari patanda iye hanzvadzi dzamai wavo vati vemumwe mukadzi vavazoburitsa zvakare vachiti sekuru wavo wane mwana wawakasiya baba wamai venyu ukunzi watoriko wanenge wabvunzwa naichechenda mubuya kuti muri kufambidzana sei. Ndiri kuona kuti kana ari wekwabwititi nyangwe ari mwana ariko dziri hembe dzatete wake aho vari kuramba pamwe nesikireti yavo ndedzawo kawasiya neimhuri imwe chete vanokwanisa kuparadza kahembe dzatete wavo aho vasikukoza vanogona kuti ndezvekumba ikoko vasingaburitsi pachena. Imi hamuna chamakatora here wana mombe vanhu mukatengesa vanani nekutaura kuti tidzore mumashure tionoti hamuna here upfumi hwamakatengesa hunzi sekuru upfumi ihwohwo husipo hatigoechi banja mambo ichokwadi mabvunziro amuri kuita makazobvunza zvese munodai makavabvunza nasekuru kuti hapana chamuri kukomera here vana ava vana mhosva here kana kukutsadzirai kana chavakaita vakati havana kana hatina kuda kana vana ava vana mhosva hatina mhosva navo vana chavakatita chavo chete kuti vana vakura saka tisikodachi musha medu tikanzi mumusha munomu hatichava nenokuti vanga vazviitire zvinavo asi isusu kukura kwatakaita tiri musha mababa vamai makaberekwa madzimai matatu. Sekuru wanga uri mukomana sekutaura kwandaita hanzvadzi yamai anga ine amai vavo saka sekuru nemhuri yavo nevana vakauya muno mutavashevedza kuti ana sekuru vari vatisuduke pamusha ava vatiri kutaura vekwatatu vebarika ana sekuru vakauya vakatoti aiwa vachidaro imi makurira pamusha apa vafanira kubvisa asi vakakurukura navo asi ana sekuru vakaramba vakangotsika pakuti vari kuti mbasha ngadzigoisa asida kutora mbasha hatina mambo yekuti takapa mumbe kana kuti takapa chimusha kana takatadzira kana sekuru nokuti makavabvunza zvese vakatoti aiwa vana havana musha saka hatina kana chipomero chazvipamberi kane vinhu varipo nekunazo zvakasiyana. Inini ndikuona mbatya dzamai wenyu dziri mumushamadi hadzina kugoyewa dziri mumushamadi nehanzvadzi dzavo ndo mbatya kana dzichigoyewa dzinogoyewa hama dzamai wenyu kwete hama dzenyini ihama dzamai wenyu kadai kuti kugowa mbatya kana kupara munotoparadzira muchitopa iwavo wacho wasiri kugowa iwa wodzi ndofanira kuwana inimi chakunetsai chii kuuya kwamuri isusu takura tiri mumhuri masikuru tasangana nematambudziko adiri kukubatsira kura kwese kwataita tasangana nematambudziko iyo zvinozvi nhasi uno tese tinonamata nenhau yekuona zvatiri kuona tisina simba nazvo hatikwanisi kutaura nhau dzemumusha sekuru saka taura munhu kubatsira vana sekuru vakakugadzirai here nhau dzinoitika ndedzekuti kunamata kwatiri kuita isusu zvese matambudziko ataone kuti kana mbatya dzamai hadzisi kugovewa dzimwe nguva tinotosanganisana nematambudziko ekuti vakashaya mai chaipo dzimwe nguva pongo unotoona mai vacho kana kupe zvimwe zvinhu zvakatozoitika mashure zvakaita kuti tikwanise kutotongwa nemhosva tikanoita ikagadziriswa kwasabosabo nekwaishe kuva ramai panokanganiswa takakanganisa hongu takatongwa ndopakatanga kuita nyaya ndifunga kana ndinge tisiri kukanganisa kutaura inhau yekuti tava nemeso ekuona zvakaipa zvinenge zvichiitika kwatiri asi kuti titaure nhau idzozi nhau dzinorema saka isu taura kwamuri kuti mukubatsirawo mutibatsirewo nhau dzemumusha ngei wana nhau iyo ari kutaura imbasha dziri munana sekuru ngei wauya wega nekuti hatigoni itonga vasipo dzinotokaobvunza kautaura vana sekuru vakadaidzwa asi havana kuuya zvinoda kuuya kudai
pamaigara pamushapa mai wenyu vakafa muri panana seuripa kwe takatokurira pamusha ipapa mai ambuya muri ipapo pakafa mai wenyu wanga wene chii chamunoziva mai mamu kugara mumba muna mai yedu aiwa sepamusha panenge kaniziva Tangasvika pamwe chete namai chigara pamwe chete namo nambuya pamwe chete zvama pakafa mai wenyu mbasha dzaye dzakaitwa sei imi mamuripwe iwe ukiumana mbasha dzakaitwa sei mbatya dzakangorongedzwa mumba mavo padzangorongedzwa mumba mavo aigara padzanosiwa paivafakiwa ndizvozvo nanhasi pakakiwa madii ndizvozvo ngatongokiwa pakangovharwa pakangodaro nanhasi kubva 2017 2015 vashaya 15 saka muri kutaura kuti muchine mbasha dzakapangokiwa zvavo zvese zvakangorongedzwa pana kambozvitarisa taimboenda tichinotarisa asi pamusoro patichaditsika kandimboti vanasekuru endai vauya vakakuudzai kuti mbasha takatogaoita kuti pakusheka kwakaita maivo kana kuchengetwa kwakaita vachigara vasina maivo baba vavo vanasekuru katogona kuti vakuitira zikurudziro asi vanasekuru pamwe vari zvavari kuchema kuvana vaona vakukura kuti pamwe baba vana kana mubva vakabvisa pfuma handiti mazuva vanogona kutadza vakudira pachena kuti vazukuru tikuda pfuma ine yedu kuti vorongedza chii ava kana vachinge vatozotambudzika ndopane nyaya yavakabvunzwa mambo nedare padzisesangano vakabvunzwa kuti vana ava baba pane here kana rijeredzwa chingava chii vana ava chamukuvapomera vakati ai vatina mboshana havana kana dambudziko chatinoda chine ndekuti vasuduruke havana kana chavakataura saka taizoziva sei baba vedu vakaroora kuwaigara ndichamana tezva vakaroora zvakaitika rege nditsanangura inini baba wangu inini vachimutanda inodzinwa sechimutanda baba wangu inini ndokwamure baba wangu inini vaitove branch manager kuswift tichigara greenwood kuchimoi ndakaberekerwa kukanoma uye akazoberekerwa kuchekudu baba wangu watransfer waenda wamutanga kugara muchini ndakadza pachine high school tagara muchinhoi baba wangu inini vakarwara vachipinda muofisi vakangodzoka kumba vachitenda munyika mutsika vakachitadza kutemba saka ukati baba wangu baba vedu vanga vatsanangura kuti baba vakarwara kurwara kwakaita baba isusu taisienda kumusha kwamurero baba vangu vane imba muchekutu kwakaberekerwa kuchinhoi yanga imba hombe yebasa zvakaitika ndezvekuti baba varwara vashaya takadzoka mama vakadzoka kuenda kuchekutu isi takasara kuchinhoi mama vanga vasira mumwe akapinzwa basa nababa kuswift noti baba vangu vari maneja vakapinza munhu basa kuswift mukomana ainzi namai mwana ainzi joseph mandioma joseph iye ane zvaakaita kukanzo achibva anochinjisa zita remba saka amai vakanga vakutodzokera kuenda kunonogadzirisa imba nokuti baba vakashaya vakati kuti ndigare nevana gandzokere kumba saka baba kuvaka kwangu vakaita kwamuzuma vakati vana vangu vatida kuti pari zvino vasati vakura havangaindonogara kumusha kwangu saka imimi dzokerai kumba kuchekutu vachiri kutorwara saka baba vakashaya mama vakamboenda nogadzirisa imba kuchekutu vakakundikana kubudirira pane zvakainetsa zvaitomirirwa nevaimirira saka muri kuona mambo munini wangu ari kutaura dare riri muno mari siragasi randingati anasekuru vari kundikana kuuya ari siragasi rimwe vaitomira vachiputsa vachiparadza vachitopindira pakati saka mai vangu vakabva vazotora mhuri yavo vavatauya kuno kumusha sekuru kuititi vachiri vapenyu pamusha apa taitouya vhura tichiri kukura taiva maholidays every holiday tichienda kana kuzuva tichiya maholiday asi sekuru vakati usaendese zvataura murume wako kuti vana ngavasaenderi musha
kuti uende iwo uya nevana kuno kuti chiri mupenyu. Takauya takagara pamusha ava vekwatanda tine tsamba mai vangu vachigara pamusha apa sekuru vafa muna 1986. Ndine tsamba yakazonyorwa namaichitura. Maichitura vanoziva nhoroondo iwitness yemhuri yedu vana vepamutiti magoshure vanotozva nhoroondo nezviri kuitika. Zoto vakagara apa vanotsanangurana pamusoro pana sekuru wangu nezviri kuitika mukati mekurarama kwatinako. Saka vakanyora tsamba vakaitindira vakaenda naye vakati ana sekuru vakanga vaine nhau dzavaitaura nezvavaipesana naambuya naamai. Nokuti vanguva iyoyo vaida kutoti ambuya vabve pamusha naamai vabve pamusha. Isusu tiri vana. Saka nhau iyoyo yakatora kunetsa kusvika ana sekuru ava vazotaura naambuya namama nevamwe vakuru nana sekuru. Sekuru wangu hanzvadzi yavo yaamai yange isati yavo vakati mana sekuru zvamuri kuita zvisizvo. Nhau iyo zviri mumusha zvigere mumusha izvi pamusha apa ine nhoroondo mambo zvokuti ndinogona kudzokera kumashure asi dambudziko racho nderekuti ana sekuru apa. Saka handinga kudzonyanya kutaura zvinhu zvakadzama kana kuvapomera mhosva asi ndane chikumbiro nokuti ndane chikumbiro chekuti dai zvaiita dai vanga vari apa taigonana napo kuti ndikukumbire kuti mambo neita akukwenda kuseri usaite kunge mukamboenda kuti mundonzwe pamwe zvimwe zvinhu zvinogadzirika ari kuere chinemba kumashure kwekuenda awe ngawaende kuseri kwechurura wambobatsirika wambonzwe matare awo kuti akamira sei. Munodzoka yenyu hatisatabva taenda kuna chiremba Dendera mhuri kwachimutanda family. Ndisvika chiremba atanga kutaura kuna chimutanda Innocent hanzi nei musingagadziri zviri kunetsa mumusha. Mushure mangu wabvunzwa kunzi kwemunoti baba pakati penyu ndiani, wakamboti wese wakafa zvanzi iwewe ndiwe baba atosara aripo. Chiremba azoenderera mberi akati pakati penyu hapana kana mumwe chete akapara chini kana vanenge anongedzere uroyi. Chiremba akati ndiani ari kurasika njere mumusha menyu, watsanangudzaiwo wakati muzukuru wavo. Zvikanzi nachiremba pane muzukuru akarasika njere, pane urongwa huripo mukati memusha menyu, pane wakaenda mbiri vane zviri kukutambudzai, wakafa kare ndo vane zvinzvongo vakabata zviripo zviri kuvatambudza. Chiremba ati muri kunzi varoyi asi kuti ndikunongedzerei hapana uroyi hwandiri kuona. Maigara muchirwa pakati penyu wazvibvuma zvitokati taisawirirana. Hanzi nachiremba pane chakaturikwa nekuti ndosaka makaremerwa. Chiremba atsanangudza urwere hunoitika pana Innocent hweparutivi. Innocent akabvuma akati chokwadi Innocent ndo wagera pamugere mukanzi ibvai kuratidza kumusha. Chinzi pamugere mukanzi ibvai munobva muchiendepi. Iwo wapindura chiti takabva. Zvikanzi hamuna kubva makabva panyama asi muchiripo. Chiripo vana sekuru wenyu vanoziva zvese zviri kuitika uye wati wauye maiti wauye sei kuno iwo wachiziva wari kuti makatipei. Chiremba ati kune wakatarisana nemi wari kuti hamuna chamunobata uye munopera. Wazotsanangudza zvikanzi nemakawanda ungo wari waseri asi wangosara iwo wari 4 chete wamwe wese wakatodi wakafa. Chiremba ati imi chishingai mumira nesimba padare ramatanga nekuti izvozvi wakuziva kuti mafamba. Anzi warutoziva mafambiro amaita ese. Mukomana mudiki anzi pane mhaka yaachapomerwa ichamutambudza kureva baba vari kugwa. Chiremba ati itogadzirisai imimi nekuti ivo vanoti munotida wei. Madzisekuru enyu haasi ese asingakudei, wamwe vanokudai, asi hazvichabviri kuti wauye kubatana nemi nokuti wakutya wasingakudii. Mufi wamuri kutora
vari kumutora vachimusaidzira kwamuri chireva kuti mai wavo nevakoma wavo wakafa wavanorara vachirota vari kutosaidzirwa imhepo iri kutosaidzirwa ibvuri riri kusaidzirwa. Zvakuda kuti mugadzirise, hapachadi madzisekuru, wanzi gadzirisai mega, vana sekuru vachiregerai kuvatsvagara chigadzirisai. Asi pataenda uku hapana nhau yembatya yambobuda, pangotanga kutaurwa nyaya yeurombo huri kuitika hwakaitika musha mana sekuru, kuti ndo mawakakurira. Maatsanangudza chiremba achiti muri kuti makabva asi muchiripo nekuti makabatwa ndo pemuri. Saka chiremba aenderera mberi kumhuri yekwachimutanda akati anoda mombe 2 nembudzi 3 dzerusumudzo. Matiti mawili anazo mambo makuru takutsana nekutaura chiremba Moses zvekuti taona kuti dare ravo ndo matambudziko atiri kusangana nawo mukurarama. Ndo nhau yandanditsanangura pamberi kweuzooni kuti kana ndakadzokera mumashure mukukura kwangu ndiri kukumbirawo kuti ndaenda kuseri kwechuru nanasekuru, nokuti ndinenge ndichiona nekukura ndichiziva kuti mune zvakaitika nemuzviri kuvakika vese vakuru kwatiri kubva 5 vakuru tasara 3. Inini nina wangu nehanzvadzi yangu wemudzimai. Saka pane matambudziko, saka ndinotenda nekureva kwachiremba ndakutsikana nazvo. Ndetese ndina hanzvadzi nekureva kwachiremba. Mutsvaga mombe 2 tanga taurirwa zvekudina mwana chiremba, saka tazopauchema titi sitora kwamaita kuti upenyu hwedomasunga because zvinotremera uye zvinahwiripo ndeyekutoti vanenge vakutoziva kuti iye atovaoni kwatiri. Saka taida kuti mukwanisewo kutinunura tichifanira kutsvaga chifambo chava zvikanzi kana muchinge muchida kuti ndikwanise kununura kuti mukwanise kungotsvaga kuchifaniro chamunoita munouya nebhutsi nembiri ndokwanisa kuita zvandinoita kuitira kuti izvo zvenyu zvitese kunokusunga kwanzi kufanira asikabvuri kuti rinerarara zvachose amuzwarairwa murawarairwa wambijana mo amamboti zvekuti kutadza kuya kwavapa handinoti pamwe maigona kutarisa kuti muone kuti vangaenda sese nekuti matambura achaaacho mombe kazhinji ma 350 chiremba angaenderera zvakare mberi mushure manguva chema nachiremba achiti izvezvi kana kushanda kwacho chinobuda hapana. Chiremba ndokwaati kana mukafanira kuti pane mombe mumugava wangu munounza musi wakati chinowirirana saka chiendai mundorowa. Sasa chema nawe tichibatsirikana tambochema tichiti zvanga zvisingabvire kuti tikwanise kubatsirwa tabatsirwa tinozokwanisa kuwanikwa tinobhadhara. Saka vazotaura kuti vazhinji vanouya vabatsira asi kuzozoka kwashaona ndakabati chemo tichidaita kwanisa kubatsirwa zokuzongotifambira kuti nzira dzacho aenda unozodzoka here vatoma unozodzoka kuti makaita zvitomira kurwara futi atomira kuti atambudzika futi nekutazito isingazive mambo kana uye tarisai isusu kumutsoka kuti vashaka kutotorwa kamai ninako saka nhau iyi ava vanasekuru vavambata dzamai vavo ndizvavasekuru vazvibata tidziparadza nhau iyo dzipachikaidzi nozvitaurwa dzima takazvigadzira zvose ndozvavatarai. Asi chinangwa chavo ivo chiremba madhokutaura vaiti vati chero izvo ndikutaura navo
asi chinangwa chavo ndechiri rufu chete. Hamuna mhosva yamakapara ndofunga vanga hanzi hapana mhosva, chavaruda rufu chete. Chavari kuda ivo vari kungoti tawana pekugadzika pekutura izvo zvavo vachida ropa chete vachigedza vanhu. Saka ndo pane dambudziko ravainaro pararama kwedu. Zvakawana chiringa tazvinzwisisa, asi ine ndakumbiro handizivi kuti ava vari kuita zvavari kuita. Isusu hongu tingabatsirike nachinenge tikagadzira. Ko ava vari kubata havazorambi vachibata here? Nekuti kumashuro tina mainini wedu menina wamai chairungu rimwe chete sempati vakandoromba zvavakaromba. Vaitotaura vega kuti inini ndakabata zvakati, hapana zvamunondiita nekuti pazvibhedhlera ndokurovai, vakarombera mabhoteni pazvibhedhlera ndokurovai, pazvipi ndinoita, saka chamunondiita hapana. Kusvika pakupera kwese kana kufa kwakaita vanhu vese ana sekuru nanani, ivo ndo vaitotaura vega kuti kana ninga akafa iwo unozondivika. Kusvikira ndazochema inini ndakarara ndichirwara kuti ndofa here. Ndakambonzwa zvichitaurwa nanakodhi ndichavhunduka paredhiyo kuti kana muchiziva muroyi wako munoenda kwamambo, asi zvese zvaitaurwa ukabatwa uri umuripo pane izvi zvese zvaitaurwa. Saka ndopakauya mudadzi wangu ichirwara, naini wangu vakamurekedza kuita saizvozvo, asi vakazotumirwa kwachiuta kwavaigara, vakauya vakasvikobatwa zveshuwa kuno pamuchitumba, vakabatwa vakagaurwa. Asi vakati muri vana vadiki kuregera nachitumba munondivika. Vachitumba vakati enda havo, asi ukanobata uchandoita se uchanofa. Vakaenda zveshuwa pavanga vakunoromba kuvhifouzo, vachingonobata vakafira pang'anga ipapo. Saka ini mubvunzo wangu nechikumbiro changu ndechekuti vanasekuru ava ndikuona kunge vane grudge futi nesu yekuti sekuru vedu isusu, nekuti isusu tisu vazukuru vasara, vamwe vazukuru vese vakapera, tisu vazukuru vasara. Saka sekuru vedu isusu vairova vana mai vavo nyaya dzekubata-bata idzodzi, vachitovarova kuti buritsai zvinhu zvenyu nezveshuwa vachitoburitsa kutoti petrol ipisai, sekuru vedu vanga nesoja. Saka vaitoti pisai zvinhu zvenyu, handiendi kunana handiendi kupi, asi ndichakurovai kusvika zvinhu zvenyu maburiseni vachiburitsa vachipisa. Ndo vane vana ava vanonzi kuti vane amai vemukadzi wechindani nomukadzi wekupedzisira. Saka ndofunga ndo vane grudge, ende sekuru vakagara vataura kuti handiri kuona, ndosaka ndakabva kwatari ndichiva ndichivakira pambushura, handina mwana anobva pamusha panapa nekuti mese muri masoja ano ndaona muviri yatiparadzira musha wangu pamberi apa. Saka ndozvandikuti hatizoti tingabatsirikane sei kuti pane zvavangaitwa here, kusauya kwavaita sekuru vataura vakati vanatsoziva kuti tikaenda kuti unobatwa. Saka handiziva kuti isusu tinogona kubatsirika, asi ivo manje havazorambi here vachiita zvavanenge vachiita. Ndofunga dai vateeresa pane dare rataurwa nachiremba ati pamatare enyu muri kuda kuita chiregai kuinvhovha vanasekuru ava, chiitai matare enyu. Zvendichaita zvetichandoita zvichandowarwisa iwo kusvika wagara pasi. Ndavange vachiti vasaura izvo vakati imimi ndo vandoshanda nemi nokuti zvavakagadzira zviri paropa renyu zvinoteverana nemi nokuti kana chekubata checho hamuna chamunobata kana upenyu hwenyu hwakakomera. Saka imimi ndichagadzira imimi, ivo nekuda kwekuti ndabata zvinhu pamuri imimi vachagara pasi, vachagara pasi. Saka nawo yayo yekuunganidza pfuma basa redu zvoyatiri kudipe tiri basa reitwe nokuti pandakauya namainini uya nzodzi yangu achirwara, ndakauya mudare rinova mainini, ndakauya kaviri. Mainini vairamba kuuya sekuru vakwai, mainini haana kunyadzopatsetsa kuti mainini vakataura vakati inini handisirimi, ndine mhosva, inini nditoshandawo nanani nanababa kutare vana sekuru vakwatanda. Ndozokutaura nachabemere kuti tingataure zvedu zvese zvizorometaura nawe kuti zviganuke zvipere izvozvo izvo chigadzira izvataurwa inini chiremba
Mombe dare ma 350 ndaikuitira ma 300 mubhadhara mombe mbiri 600. kusunungurwa paninongova kushanda tozodzoka tokwanisa kuya kudari toona toona maita kuti musa hatidi ropa rinoparara asivango pamusoro peyo ana sekuru panawo pamondawo kwanise kutaura navo kutoenda dambudziko riri kuita vanasekuru venyu vari kwayo vatando. Saka ritoita pamwe vanobva wataenda kwatando zonzi musaende kudare kuko. Pane pakutodawo makorespondence naye tando wacho. Tando aripo dai wana muchatisi ari kutonga uyu samhungu ari kutonga ane grudge namakoni. Ndo panonetsa ipapo kuti haasiri mamakoni. Saka zvezvi zvekutongonyengerera kuti auye but zvawasina kuuya ndosaka ndati ngatichiite dare rinodi tione kuti dare rinoita sei basa ripi. asi inini mambo inini kuti inini kuupa sekuru vangu ini baba vamai vangu vaisada kuti vanhu vatando ana sekuru vatonge musha uyu vakandisiya vanhu komekera saka ndiri kukumbira imimi mambo makoni paropa uyu uri mamakoni here uri pagoshura ndiri kukumbira paropa imimi mambo kuti tine tsamba zvawasina kuuya. I think iwe muchidzokerai pamusha dare roitirwa pamusha ipapo handi pamusha ndingaende izvozvi zvitaitambudzwa nezvinhu zvisingatoiti ipapo pamusha asi ndokumbira kuti ini ndaida kuti mudzime zita ravo kutonga musha wasekuru baba wamai vangu ndandakapuwa vakaita vakanyorwa yakatirwa namaichitura kana maichitura kuyazuva gadzika panambokurukura ndichitaura navo tsamba dzamaichitura hadzisi dzoumambo pane tsamba yakanyorwa nabhoko nekuti vanasekuru ava vanga vagara vaitoti musha uyu tiri kuuda hapana kuvakwa hapo zvinoshamisiwa asi vanga vagara vachiti pamusha apa tiri patora nekuti ndepero sekuru vachiti musha uno ndewangu kutaura kwavaiita vasati vafa vachiti ndaona pamberi apo vanhu vanoparadzira sezvandangotaura vanoparadzira musha wangu mukatarisai zvine zvipaparara munoziva zvimane advantage yemutemo new marriage not a marriage but new act yezvedistribution zveyo master of high court kana distribution yezvinhu kuti kuma 2017 paine mutemo wanga waripo wekudhara but yezvezvi mutemo wapo wakukubvumirai kudya nhaka yamai wako wakukubvumirai kudya nhaka yababa iwe mumwewa nekuti mai baba wakafa zviro zvaakusara zviina mai wakafa zvaakuenda kune imwe wana sekuru hawashauyi saka mutemo wako kusapotai kuita kuti imba iyoyo idzoke ite imba yenyu nemutemo wako ndo yatoti iyo I can help you kuti mudzoke kundodya nhaka yamai wenyu apa asina anokuvictimizai mutemo mutsva izvozvizvo yako manje yedistribution yenhaka hazvichabvumirwi kuti an outside auye zvekuti hanzi zvana sekuru zviya izvi hakuchisina zvekuti zvinhu zvinonzi zvamai zvoendeswa nasekuru uyo watora musha nasekuru uyo watora hakuchisina mutemo wakukufevhai imimi ende ndo mutemo wako kubva tikati taama 2-3 years
mutemo iyoyo. Even the new marriage act yakaitwa nenew constitution yakaitwa ichitaura pamusana pekugowirana kwenhaka yakutaura kuti hazvipo, saka that one inorivheseka. Kana muchida monyorerwa ndodaidza mabharari angu okudrafta iye kuti makaramba kuuya mushama wamatoisa ipapo kuti makaramba kuuya, saka takatonga nezvepamusoro pemusha zvakare. Musha ngaudzoke kune vazuku. Because mutemo wavo kusapotai mazuva anaya. Even nhaka yakutodyiwa nemunhu wese, musikana, mukomana, chii zvese, hakusina zvekuti nhaka inoega. Saka neapo mukadaidza mabhara ndinomupawo kunyorera ndichiripo ndosaina, kana ndaenda anosara achisaina. yakatotanga panhau iyoyo kuti vaitonzi veuka pamupemunana wavo vaenda kukwatepwa havanoita 3 days vachiramba kuti aiwa inini baba wangu hamundibvisi pamusviko baba wangu havanoita mazuva matatu ndovakatanga kuharara tichienda kuchechi kwatana makachitaura kuti hapana musekuru waunongona musekuru vachinei bva panguva iyoyo chaitoziva tanga chirozivo asi chekuita panga pasina takaisa judgment hanzi 2017 irimo wakaiona. Saka iyo judgment ya 2017 mutemo wachinja wekushiyana distribution yenhaka inheritance, mutemo wachinja wakuti vana vanodya nhaka yemaperenzi imhuri yemufi, angave mai angave baba. Vana vacho ndovanodya hazvidyiwi nechi nana sekuru nana bamini, vana baba mukuru, vana tete. Saka utaura kuti saka zvamusina kuuya musha taudzorera kuenda pasi pevantu vakomana vaimusikana 1 to the surviving not spouse children of the deceased. Anooneka vana vachiinterfere tiri kuya dare rinoya richizotorera mombe ina anenge awadiwi kuti ivhakaire. Saka kana anenge achikunetsai moyo motaura kudai, zviendekai saizvozvo pachachi.